Makorokoto makuru kuna Maititi who has finally tied the knot kuna Gilbert Kandiado. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Kune vaya vanofarama novels hatimanyei kuzimu novel narratives tichasiya linki mu comment section. Guys, ka Maititi vanyora ivo vakate, I have finally married my best friend. This has been proven beyond reasonable doubt kuti mukomana is here to stay. A brief background kudanana kwakaita Maititi na Shumba vakangoti vachingodanana Maititi vachitorwa vachikandwa muchizarira ari umwe aibva toti aiwa iwe une baggage we regandisiyane newe. Pamwe pacho unenge usingatozivi kuti munhu uyu achabuda here, tichange tichiri tese here. Asi Shumba vakamira vakaona kuti vana vadya sadza, vakabatsirana kuti pawanikwe maloya ekuti Maititi vasvike pakubuda mujere. Kusvikira patiri nhasi baba havana kumboita back down. Mudzimai wavo musure mekunge apiwa bani yekuenda ku UK vakabva vati aiwa bodoka, UK can wait. Pane moyo wangu ndipo pandiri. Vakasiya company yavo ku UK vakauya vakatanga kuita re-establish muZimbabwe kuti vave pedyo nebhebi ravo. Guys, hamusi kunzwisisa imi, munhu anenge achigara ku Birmingham, ku Norwich, kuchichi moziya macities kai kunze kwenyika isu togomazivirepi zvedu tiri kuno Gokwe, asi tiri kuti wobva ikoko wozopedzisira wakuDemasdale. Guys, zvinokuratidza kuti rudo rwakanga rwamwirira. Aiwa, zvinodadisa kune vaya vane ruvengo. Mugumbezi nhasi nebhutsu, nebhutsu pamwe chete nebomba jacket tinopindamo. Asi isusu tiri kufara pano tichiti aiwa Maititi maita zvinodadisa. Chokwadi, in as much as people were saying this and that, vaprova kuti hapana chinokumisa kana uchinge wadiwa. Guys, kuti une vana vairi, kuti wazodini, hazvina kana basa wako chaiye. Aiwa, kana wamuwana here muimbi Tanga wekwasando akaimba hapana asina wake. Hezvi guys, zvaproviwa. Best of friends, vana tinashe maposa pavari. Vari kutsva, vari kudikitira. Vaifunga kuti vaita bury this girl, vasingazivi kuti bodo imbeu inozongomera. Makorokoto.